Mamukasei vanzvadzi, nyaya yandoda kukuudzai iyi. Hapana kana mumwe chete mumhuri mangu anozvifungira kana kuti akambozvirota kana kuti angambofa akazviziva nekuti isikireti yangu. Ini ndakaenda kunoromba kuMozambique, asi tisati tasvika pakuromba kwangu, regai ndikuudzei zvakandituma. Upenyu hwaive hwandiomera mujoni. Ndakatambura mujoni. Ndaimbova ndauya sei? Regai tidzokere kumasure mbichana. Ndakati ndapedza form 6, baba namai vangu vakashaika. Handina kana umwe chete weukama akauya akandibatsirawo kubhadhara school fees kana akambondicheuka. Kana vabereki vako vakafa, musi wavanofa, munhu wese anenge aripo achinzwa tsitsi. Vamwe vachitoti kana if you need anything, usarega kutiudza mwanangu. Asi kwadi ndechekuti vanhu vanoramba vachiendera mberi neupenyu hwavo vachiita mind their own business. Ndakasara ndiri 1, ndikambonogara kwasekuru, ndikambonogara kwamaiguru, ndikambogara kwaatete vangu. Asi ndakati ndapedza form 6 ndokubva ndawana nzvimbo kuUZ because mapoints angu anga akanaka. Ndaive ndiri mwana aive neshungu dzekuchinja upenyu hwake, uyezve ndaigona chikoro. Semester ichinotanga ndakatoona kuti pakanga pasina kana umwe chete aizondibhadharira school fees. Semukomana aive akangwara, ndaive ndatoti January achitanga ndobva ndaenda ndikanotsvaka temporary teaching ndikadzidzisa. Sezvineiwo zvikoro zvakati zvichivharwa, semester yangu ichitangawo, ndiko kubhadhara school fees kwandakaita. Siye nesecond year ndichingoita zvekudaro nekubatanidzawo kuti upenyu huenderere mberi. Kana ndangobhadhara school fees, mari yemaassignment nezvimwezvi ndaizongoonawo ndichingobatanidzawo. Nzara, munongozivawo nzara yekuyunivhesiti, zvinhu zvakanga zvisina kumira zvakanaka. Ndakazosvika pakuti kana zvikoro zvavharwa ndaenda kumba kwatete vangu. Tete vangu vakanga vane vana vavo vaidzidza kumayunivhesiti muZimbabwe nevamwe vaidzidzawo kunze kwenyika. Semester 8 kana yotanga vairongedzera vana vavo zvinhu zvekuchikoro. Inini ndakanga ndisina kana vaseline. Kusvika ndaona kuti upenyu hwaoma, regai ndiende kuSouth Africa pamwe pane zvingabuda. Ndiko kuuya kwandakaita kuJoburg. Ndasvika muJoburg ndakatanga kuita basa rekuno offloada matraki. Paka paya vanenge vachida vanhu vanenge vachi-offloada zvinhu zvinenge zviri mumatraki. Saka ndiro basa randaiita. Ndakanga ndisina kana kuzopedza chikoro. Ndakambozama kubatanidzawo kuzvimasertificate zvenhema, ndikambowanawo basa kucall center, asi mari dzekuma-call ndaitambira necommission. Pekugara ndaigara muJoburg muHillbrow. muHillbrow munoita zviya zvemaketeni nemaspace. Regai ndimbokutsanangurai magariro anoitwa muHillbrow. Ndaigara kuHillbrow. kuHillbrow unorenta space. For example, dining room inenge yakadivaidiwa, space ichiita 800, space yemubhedha chete inenge ichiita 800 kana kuti 1000 makore achona. Ndimo mandaigara muroom umu. Upenyu hwekumaketeni hwakaoma. Kana musati mambogara kuHillbrow, bvunzai vanoziva life yemuHillbrow. Ini ndaisheya neimwe couple, asi ndakanga ndiri mukomana. Muroom umu makanga mune mubhedha 2, wangu newe couple uyu. Pakati pedu paive pakaiswa room divider, saka ndicho chaidivhaidha space yangu nekapu iyi. Regai ndimbokuudzai kuti kapu iyoyo yaingodhisaidha kuti kwatovira na7 o'clock chodotsva. Iwe chero urimo murumu, chero kadowedzera volume, havana kana basa nazvo. kuHillbrow upenyu hwaive hwakaoma. Unenge wakaterera vanhu vachibata basa usiku, vanhu vachipisana. Ndakatambura. Kana kuti dzimwe nguva unototi wadzoka kubasa wakaneta. Ndakazomboshanda kurestaurant panguva iyi yandagara muHillbrow. Taipedza shift dzimwe nguva na 10 manheru. Apa ndenge ndapiwawo mari yematipu. Ndodzoka kumba. Pandinosvika kumba paya ndinenge ndakaneta, ndongosvika ndichivata. Ndakavata unongonzwa vamwe vakushinyira padivi pako, oshamisika kuti nhaiveduwe. Munoziva kuti pfungwa dzemunhu dzakasikwa sei. Unenge watova mubishi kuimajina zvinenge zvichiitwa nevanhu vari padivi pako, ende unenge uchinzwa kunge uchadhuvuka. Maketeni, kugara kumaketeni kwakazondikunda. Ndokubva ndabva ndikanogara kuRandburg neimwe shamwari yangu. Ndakanga ndakugara kudhuze nekubasa kwandaishanda, ndakuafodhawo kurenta room yangu. Asi still upenyu hwemumarestaurant unorwadza. Dzimwe nguva taiti kana customer ikandipa tip akaibhadhara zvekuswipe, kambani inotora mari yacho yose indosara ndisina chinhu. Takanga tisina pay, taingorarama nematip chete. Ini neshamwari yangu takazongogara pasi tichingotaura kuti
ndeyapi mama avenues atinga tsvakawo mari nekuti tatanzwa nekushandisiwa mumarestaurant. Kurestaurant hakuchaisiwi, unomira kubva kuseni, unonzwa musana uyu wakupisa nekumira. Tikaona kuti upenyuwo hwakanga husina kwataenda nawo uyezve hwakanga husina future. Ndipo patakazonzwa neimwe shamwari yedu yataishanda nayo akati akambonzwawo nezvenzvimbo inonzi Salamanga iri kuMozambique kunobatsirwa vanhu. Even though vabereki vangu vakashaya, vanambuya vangu vaiita zviya zvekuridza ngoma nezvekupira kuvadzimu. Saka handina kunzwa kutya kana kuzeza. Ndiko kuenda kwatakaenda kuMozambique. Takaenda kuMozambique kuSalamanga. Tasvika ikoko vanhu vacho vanotaura chiPortuguese nechiTsonga. Isusu apa tiri mashona, havatauri chirungu. Inini handidi kunyepera imi hanzvadzi. Ndakapinda mazviri izvi ndichinyatsoziva kuti ndiri kuenda kunotsvaka chinhu chichandibatsira kuti ndiite mari, nekuti ndakanga ndaneta nekushandisiwa nevarungu. Regai ndipokuudzai kuti kuMozambique kuenda kun'anga hachisi chinhu chinoshamisa. Hachisi chinhu chinoshamisa. Takati tisvika munhu akati direct anga atipa namba dzemwe muzimba wataizosangana naye mutauni oenda nesu kuSalamanga. Takaenda muzimba uyu zvotoshamisa nekuti akutogona chiPortuguese, ndiye aititranslateera. Ndokubva taenda tikanoona sekuru ava. Patakabva kuMozambique hapana aitaura nomumwe, nekuti zvatakaona nezvatakaita ikoko hapana aive nesimba rekutaura. Munoziva here kuti zvinhu izvi kana wapinda mazviri hauna mashoko mazhinji ekutaura, uyezve kana uchipinda mazviri unenge uchingofunga kuti kungopinda, uchingofunga kuti ijee, asi kana wapinda mazviri unenge wadova chisatani chaicho. Takasvika tikagara pasi, takabvunziwa kuti maida chii. Ini ndikati ndinoda kutanga business, uyezve ndanga ndaneta nekuramba ndichishandiswa nevarungu, saka ndachida kutanga business rangu. Business iri richakura uyezve handidi kubhuruka kana kuzoshayiwa mari. Munoziva here kuti kana ukawa mari ikapera muakaunti mako unohwa kunge wakutohwa chando chaicho. Saka ndakanga ndisisachadi izvozvo nekuti ndaive ndatambura. Ndisati ndaindira mberi, regai ndimbokuudza. Pandakatanga basa kurestaurant kuya ndakanga ndatanga basa ndisina kana mari yekutenga bhutsu. Bhutsu dzandakapiwa ibhutsu dzeshamwari yangu dzaishinya bhutsudzo. Hapana chinhu chakaoma sekupfeka bhutsu inoshinya uchifambisa ugospenda more than 10 hours wakapfeka bhutsu wakangomira uchiita wait upon the clients, uchismaila asi uchiziva kuti you are suffering silently. Ndakanga ndaneta neupenyu ende ndaida kuchinja this narrative. Takapinda mumba umu, maive mune matewe akanga akaiswa kumudhuri. Makanga makagara sekuru vaipfungaidzira chimwe chimushonga so. Uyezve pasenta pamoto yanga iri kitchen. Pasenta pamoto pakanga pane glass rakada kuita kunge chifish pond, asi makanga mune zinyoka raivemo richitenderera. Waisatarisa kaviri zvinhu izvi. Ndakanzwa kumerera, ndikanzwa kutya zvisingaiti nezvinhu zvandakaona. Takanogara paya tikatsungudza musoro, asi ini zvandataura kuti inini handibvi kumhuri inonamata. Zvinhu zvemushonga nezvinhu zvekupira vadzimu zvakanga zviri zvedu. Shamwari yangu ndiye akabva angohwa kwakutya, ndikabva ndamushingisa kuti aiwa usatya. Nhamo yataive taona kumarestaurant uko taisafanira kuramba tohla, nekuti ukava munhu anotya chero upenyu chaicho haubudiriri. Ndakagara pasi takatsikiritsira, zvikaiva zukuru vari kudei, ndokubva tataura tikatsanangura zvataida. Ndokubva sekuru vandipa chimwe chimidzi vakati tsengai, vakatipa midzi ndokubva tatsenga. Tatsenga midzi iya takabva taita kuita kunge kakukalma down, kuita sekuti unoona sekuti zvinhu zvose zvakanga zviri normal. Takatsanangura zvataida. Sekuru ndokubva vati zvoni taifanira, ini neshamwari yangu taifanira kurara tose, nokuti ndiyo yoga nzira yataizogona kuita nayo mari. Ndaive ndisiri munhu ari attracted kuvarume. Tisu vaive kuti chero zvikanzi share mubhedha, ini ndomeka sure kuti ndinorara negumbezi rangu, umwe akarara negumbezi rake, handidi kana kugumiwa. Ndiri murume anoda vakadzi, kwete varume. Sekuru vakangoti itai zvinhu izvi, kana taburitsa urume hwedu taizoisa mugaba, umwe neumwe akanga ane gaba rake. Apinda kuseri kweketeni, vataita uzve Sodoma neGomora kushamwari yangu. Ndakanzwa kumerera, akatsemuka. Ini ndakamuita akatsemuka
kumanyowa akabuda ropa. Ndokubva ndaita zvinhu izvi. Ndapedza iyewo chijana chake chakauyawo akaita. Tikatora urume hwedu tikanopa sekuru. Sekuru vakatora urume huya vakabva vaita zvavakaita. Vakatora coin vakaipisa ndokubva vaiisa mubhodhoro makanga mune urume huya. Vakabva vati kana madzokera kumba taizofanira kutenga matranki togadzika urume huya huri muchigaba muzitranki zombe murumu tovhara. Pamusi uyu ini neshamwari yangu taisazofanira kufa takaroora eni mukadzi, asi taifanira kuita zvechingochani. Number 1. Chechipiri, mari taisafanira kuipa anyone muruoko. Munhu uyu akapiwa mari muruoko aizofa. Ndaibvumidzwa kutengera hama dzangu zvavanoda, asi mari ndaisafanira kupa anyone. Saka chayondigwadza ndechekunzi ndaisabvumirwa kuroora, saka mari iyi ndaizoitei nayo. Chechitatu, ndaisabvumidzwa kuona munhu akafa kana kusvika parufu. Takabva tikadzoka kuJoburg, hapana aitaura neumwe. Inini ndakanga ndatova mukadzi. Zvinhu zvakandishungurudza kuti inini ndakanga ndakutozonorara navamwe varume ndichitwa mukadzi. Takaudzwa kuti tichibva apa taizofanira kuenda kuma-monthly meetings, tikapiwa neadresi yekwataifanira kuenda every Friday usiku. Kune mapati aiitiwa ikoko. Mapati aya ndichapinda mukati mawo, asi zvinhu zvinonyangadza. Ndakadzoka kumba ndikasvika ndikaita sezvandaive ndaudziwa, ndikaisa trunk, ndikatenga trunk ndikagadzika kabhodhoro kaya kane urume huya. Zvaive zvaiti kusemesa zvoti kutyisa, nekuti pakabuda urume uhu hwaive hwakati kusangana neropa uyezve netsvina yekumasure. Saka takaita zvekugara pachigaba kutumba so, ndokubva urume huya hwose hwauya hukazara ukapinda mugaba. Wakanga husina kunyanya kuwanda, asi sekuru vaive vati vatoshanda zvapera. Ini ndandikunyeperei, handina musi wandinomuka ndichienda kubasa ini. 2 days later ndakangomuka mutranki mune mari. Ende every Friday tinoenda kumapati anotanga na12 midnight kune imwe nzvimbo iri kuSandton. Nzvimbo iyoyo hamubvumidzwi makamera, hamubvumidzwi mafoni, hamubvumidzwi anything. Tinosvika ikoko toita zvatinoita. Zvinoitwa mumapati umu haisimbori pati, kunenge kune doro, asi kunenge kune vakadzi, kunenge kune varume vanoita zvinhu zvatinoita izvi. Takasangana, kunenge kuchitori napriest wachona chipinza musangano umu. Meeting idzi dzatinoita neFriday you have to attend without fail. Regai ndikudzai zvinoitwa kuma-meeting aya. So tinoinda mune rimwe zimba iri zihombe. Ndambotaura payo kuti hamubvumidzwi mafoni tinotovasiya padoo. Kana tasvika mukati mumbamo munenge mune mweya wamunonyatsoona kuti mweya uyu hausi waMwari. Munenge muchiitwa zvinhu zvedima. Varume vanenge varimo tinenge tichita kuchinjana kurara tichiita zvechingochani. Imba iyi idouble story. Saka vamwe vanenge vari mukicheni, vamwe vanenge vari pamasofa, vamwe vanenge vari upstairs. Zvinhu izvi zvinongoitwa pajekerere. Vakadzi vanenge varimo imomo vanenge vachiita zvavanenge vachiita vari malesbian. Murumu umu munoitwa bonde naanyone waunenge wada kuita naye. Saka nhasi ukaita nauyu, mangwana unoita nauyu. Then kana zvazopera izvozvo panenge pane priest vanenge varipo vanozoita zvimwe zviservice. Asi I'm not going to go into detail kuti chii chinoitwa muservice umu because ndinozopinda panguva yakaoma. Ndizvo zvinoitwa murumu umu. Munenge mune zvinhu zvakawanda zvine immorality, kuchimwa doro, vamwe vachidhidha, vamwe vachirarana, vamwe vachitamba, vamwe vachijaivha. Zvese zvinenge zvichingoitwa pachena pajekerere. Bonde is a way of worship kuna Satan. Saka ndizvo zvatinoita, and every Friday tinofanira kuva tiri kumba kuya. Asi inini zvinoda kuchienda, asi hapana anoda kurara neni nekuti shure yangu yose yaora. Saka zvakazoitika ndezvekuti ndakagara ndichiita upenyu. Asi ndanga ndine musikana wangu. Musikana ndakazorara nemusikana. Pandakarara nemusikana sisi ndipo pazvakakanganisika. Akabva abata pamviri. Ndakarota sekuru vaya vachiuya kuhope vakanditi, what did you do? Kubva ipapo upenyu hwangu hwakabva hwatora
left turn. Sisi pari zvino ndichitaura kudai, kumasure kwangu kwese kuri kubuda honye. Kunobuda honye dzinorwadza. Ndinopfeka pamba pari zvino. Ndatambura. Handizi kuti ndiite sei. Vazhinji vanhu vanoda kuita zvekubata mushonga izvi, asi magumisiro acho hana kumira zvakanaka. Pera kusalamanga ndikanoudza sekuru kuti ndakanga ndava kubuda makonye, vakataura kuti iwe ndakakuudza kuti usarara nemusikana, asi wakaita naro. Mimba iyi haina kuzombotora nguva yakareba, yakabva yabva. Mari ndinayo, handina chandisina. Ndinemba yakanaka mu4ways umu. Ndakatotenga imba. Zviya zvemarestorandi takanga taregedza nebhutsu dzinoshinya. Torarama upenyu hwakanaka. I remember first time bandakanoita driving lessons, mota ichifamba ichienda mberi so. Ndakati ndini here kutozvitsunya kudai. Ndichibva ipapo ndikaenda ndikanotenga kaMercedes kanguwo, upenyu hukatanga kuendeka. Every Friday, like I said, tinoenda kumapati. Asi inini ndakutofamba ndakapfeka pamba. Makonya ari kubuda kumasure kwangu hana kumira zvakanaka. Kana ndikakurura panonhuwa. Upenyu chaihwo sisi hapachina. Kumusha aiwa ndaitumira, hapana chavanoshaiwa. Ndataura kuti amai vangu vakashaya. Zvese zvakanga zviripo panhamo, hapana chavakashaya. Ndakutorealiza kuti I sold my soul to the devil. Ende hapana zvandinokwanisa kuita. Ndatambura. Masure yangu yose yapera kuora. Handizivi kuti zvichaguma nei, asi chandoziva ndechekuti upenyu chaihwo mandiri hapachina. Kune vaya vasingazezi kuromba, nevaya vanoda mari, nevaya vanoyemura zvinhu vasingazezi kuromba, inzwai kutya, nekuti zvinhu zvinotyisa izvi.